a Shephlexy. And you are denying a nasty man, a runum, a pacheronga chino, guti. A ting at the chin, Swissan and Ayaka guti. Semu yimbi. Ah, Diani, aga vipi, zvakatanga sei zvikazodi, kuti nasi uno tingi tina Shephlexy, nasi uno munhu aga vipi, a 17 minutes of the week. Right, tinaika Shephlexy, kuti tingi tichitanga chirongwa chino, right, Shephlexy, wakadi yako. Ndinofara vakuru makadi zvenyu. Ndinofara hangu. Right, Shephlexy. Ndiro here zita repa zvitu. Iri zita rebasa. Izita rebasa. Zita rebasa, Right. Imbotudza muchidimbu kuti right, Shephlexy. Ndiani. Akavipi. Alright, Shephlexy zita rake rekuberekwa chairo chairo rinonzi Shepherd Makwaza. Mm-hmm. Mukomana akakurira pa Unit O pachitungwiza akadzidza pa Seke 4 High School. Mm-hmm. Primary akakaitira pa Seke 12 Primary. Right. Kumusha njiba kunjanja pawedza. Kunjanja. Tisana mofela. Right. Abva apedza. Hanzi tisu ana mofela. Right, nasi unoga ndiega murume ati muimbo ndakoka upa chirongwa chedu chinonzi upcoming artist of the week. Ndiega upcoming artist watakoka umaneru ano. Right, Shephlexy. Imboti uza mochidimbu kutirati Shephlexy uyu. Zweku imba izu wakatanga sii, zwaka vipi. Shephlexy kuimba nokuti zvinhu zvakatotanga ndiri mudumbu chamcha. Mm. Nokuti kubva ndava ku primary ndangova neko ndiri kune zvekuimba kuma school choirs. Mm-hmm. Nichikura ndichena ndakadaro kusvika muna August, first week of August. Shephlexy anenziyo dzakawanda sei kuti madambu rifu mangani. Shephlexy ane ma album maviri. Mairi? Maviri. Rekutanga ndine rekore ripi? Rekutanga ndira round 2018-19 ibaba. Ehe. Rinonzi nzira yangu. Ehe. Right. Saka nzira yangu ndine vaimbo vandaka feature vati kure omu industry. Mm-hmm. Rine matricks anosvika yo 8. 8. Ehe. Mm-hmm. Maka feature nani ba? Ndaka feature ndina William Tite ndaka feature na Epapo. Uh-huh. Pana Gary Tight. Uh-huh. Then pana Gonyeti uyaimboshanda na Japraiser. Okay. Yeah. Mataura mazita maviri. William Tight. Right. Na Gary. Na Gary. Tight. Baba ni mwana. Di baba ni mwana. Di baba ni mwana. Ndopa na ufu. Yeah. Daba ndaba chege sandi. Right. Imbo tuza kute right iwewe Shephlexy. Mm-hmm. Chicha kakumnyasu kubata kora kuti Shephlexy pinda pa industry. I think inye passion ni naiku music. Don't zandiri mpenyu kana nichimba. Right. Pese pa nengendiri andite chunu nisinga imbe. Wando ndizi ya kumasha wapa denu kuti oka nozi zote mkuma na ugeza unonzi wane noise. Lele noise. Oto zote it's bathing time now. Nditika. Right. Uchitari sa iwewe pa music industry. Wati wataka first album kweribi? First album rangu nandikaita. Ndira 2019. But nakada tumboburitsa manguma singles mashure. Basi the full album 2018. Yes. Right. Iwewe 2018 ngatingodaro. Kusvika nhasi uno pane mamonya arimo mukamu industry. Ndizvozvo chaizvo. Munombodyidzana here muchibatsirana muchididi? Ipapo handiwanzonyeba zvangu. Hapana kuchizana. Hawa kuchizana tisati. Inyaya kuti, maybe inyaya kuti ndichiri mdiki kwa wale. Saka ukama unogono uchiti ndetse kuti uumbike pakadaro. Chokwadi. Kuti unumbonza anunezite. Basi ngatarisa angu kugona kwa nini ndichiti. Wantarisa zite. Right. Tanzo kakambo waka. Katatanga nako. Nguwa zapa na 24 and a half minutes past 9. Kanonzi hana yangu. Ndizo ka? Ndizo. Right. Chimungada saru zilo ka apika mkati ngangu kanda. Kamga mwadu. Kupapa dambarefu. Tuku na kuti wanambo nzu wa msuru yewe dambarefu runuzi na mwichere.
Tumbo waba tumbo apa namo icheri. Mambozo kuti sei takariti namo icheri. Ehe. Aiwa ndirekuuya. Ndirekuuya rakati mudzaka. Na quote text. Only WhatsApp message. Only. 0713-938-538. Motorozo mungade utaura. Namba yake ka murume watina ye maneru ano nonze Shephlexy. Ayu watozo ukumbiro nekufamba kwenguwa. Neni wakutara kudaiza nisati na nayo. Tichanzo wako hari. Nguti aka sunu nguka yire kunti anga achitipao namba yake. Right, Shephlexy. Wakuru. Shephlexy muyimbi uyu are based kupi? Shephlexy are based ku South Africa. South Africa. Right. Uh-huh. Toko arumbu batari. Right, Shephlexy muyimbi re watingati isosu ano ito uma live shows. Shephlexy mimba sarata ma live shows and sada ku ndocha ndato ingo pana pa kuti kana pana ma promoter ari kundinzwa andipe mukana because ndikutovaviwa ndakatogadzirira ndakatononokero makatonono ndakatononokero kana muchiti makatononokerwa muri kutaura kuti imi mune chishuwa chekuita live show asi zvikwanisirwa zvikwanisirwa ndozvisipo dai vatondoona ma promoter ava kana vachitenda muchipo changu vakasununguka kuti bata tishande anditika ndizvo zvichaizvo right ndinovemba kamuri ya Zimbabwe muri kunzwira Mega ari kutaura ka iye Shephlexy Kama wachukubatiro nezo kasiya na siya na kutiba sada kuringa chifambo uzwa kanaka. Asi ipa apu anzi ndo pare kuti remei. Ndoma taura iya akega iya Shephlexy. Deny life by National FM 23 minutes to 10 o'clock. Timu nzoma shoko anoteira.